Munharaunda yekumusha kwedu kwaivawo nevamwe mai ndichavati amai Fania. Amai ava vaiva netsime ravo raiva padhuze negadheni ravo. Tsime iri raisapwa mvura chero zvidii, nyangwe zuva rikapisa zvinengei, tsime ravo raigara rakazara uye raiva nemvura yaitonhorera yainhuhwirira ivhu riya rekuita kunge kwanaya. Vanhu munharaunda vaitobva kure kana mvura yava kunetsa, vachiuya nengoro chaidzo. Vamwe ndo vaitodiridza magadheni nemvura yepatsime iri. Saka chaitikana chava chirimo, paiswera pari bhizi pagadheni apa, ivo amai Fania vachinge varimo havo vachingosakurira mirivo yavo. Chembere iyoyo yairima muriwo zvaityisa, domasi haro, onyeni chii chaishaikwamo. Vaitohodhesera vanhu muriwo, asi chainetsa ndechekuti chembere iyi yaiva yakura zvisingaite, asi marimiro ayaiita aityisa. Izvo kwani vaishandisa vanhu pese pavanenge vachipinda nekubuda mugadheni ravo, basa ravo rinenge richitofamba haro. Yaiita basa pore pore zvayo chembere ichingosekerera kunge iri kumanikidzwa, apo ichiziva zvairi kuita. Pakazobuda zvese izvi zvokuti vaishandisa vanhu, pane akanga asvika patsime ndokusvikira muine gudo richimwa mvura mutsime iroro. Rakatomira haro kunge riri kugeza, asi haana kuriona kuti rakabva razofamba sei. Saka ndipo patakazoziva kuti chembere iyi yaibata-bata uye yaishandisa mushonga pakurima kwayo uku, nekuti futi tsime rayo iri risapere mvura. Kubva ipapo vanhu vese pavakazviziva, hapana kana akazomboda kushandisa mvura yemutsime riya. Kana vanhu vose vaisimbouya vakanga vasingachauye kuzochera mvura mutsime iri. Ende munharaunda yese hapana kana akanga achamboda kana kutaura navo kana kuvakumbira mvura yemutsime ravo, kubva patakangoziva izvi.